Amen vanhu vaMwari nemakamera ndinoda kutendai muchechi muno ndongotenda netestimony endauya nayo nhasi. Vanhu vashoma vanogona kutenda matestimony akadaro but ndechitozvibhiliva. Vamwe vakatigwa mwana naprofeti but vamwe vakaitira mabasa, vamwe vakawaniswa dzimba but ndine testimony yangu ndega yandakatanga nayo muchechi muno nekuti ndakaoroora. Vanhu vari kungonyara zo but vanhu vari kunyengana vari mumwe vari kuda nemaashazi muchechi muno but havatauri havo but ndega ndopupura ndakadiwa unasisi uno muchechi. Testimony yangu yakamira yakadai vanhu vaMwari. Ndakanga ndisina mukadzi but ndauya kuimba yaMwari ndakaona zvese zviriko kuimba yaMwari. Ndakazouya kuimba yaMwari ndiri kumatoilets ekuzasi ukwayo matoilets ayo maraundi eblue ayo ndopandakaona sister vamwe ikoko vachitenda kutoereti ndopa vakanditi no blazi ndikutsvaga no blazi ichi hamuna kupfenyedzera. Ndobva ndapfenyedzera panapa ndopa pakashama panapa muri kuona. Saka ndakabva ndapagadzirisa sister vaye vakabva vatanga kundinzwisisa. Ndobva ndatanga kutonogara padhuze nawo muchechi. Saka kutogara nawo ndobva ndakuzonakirwawo kukanzi ida ari pasaidi pako. Ndipo takatanga kuda uchi ndipo ndakatanga kudoda sisi vaya but nechokwadi chaichocho pamberi pamwe ndakatoroora ende ndotogara nemukadzi ndonyatsa kutonzwa kuti ndogara zvakanaka ndichinakirwawo nemukadzi wangu. Iko zonda kutogara ndakachenawo kumba ende ndikugara ndichinakirwawo kumba ikoko kuti handichagibvewo kumba. Vanhu vachiendesa ndaigara kubhawa ndichihwera ikoko pamasinuka mamwe ndisina mari dzokubhadhara but iko zonda kutogara kumba mufunge. Saka inyaya yekungoti musaseke vanhu vemuchechi chingoti ameni mbiri ngaikudzwe Jehovha ndiwo vakandichengeta kusvika pano nhasi. But nditori nemukadzi izezi nditori nemukadzi mufunge ndinogara nemukadzi zvinozvizvo vanhu vese vanofanira kunakirwa nemukadzi. Mukadzi anongonakidzawo kugara naye achikuisirawo mvura yokugeza nguva mashira anenge achikutekenyedzawo kuti sanongotendawo kuva nemukadzi wendiri kuita muchechi mukadzi wemuchechi zvoufadza vatomufunge. Hombe ndabuda paTV ndozvandada kutenda ndabuda paTV ndangotsvagawo nyaya yekuti ndibudewo paTV because ukasabuda paTV yepachechi hapana zvongochiti vanhu Mwari. Ndinongoti haleluya ngatirambe tichinamata James 16 vhesi 77 inondikomborera kana ndiri kumba uko. James iyoyo 67 inondikomborera kana Builder 16 vhesi 9 ndoigara ndichiverenga nchitiverenga iwo nemiwo vari kudzimba nemiwo makamerameniwo chine blessed yenyu. Musangotora vanhu muchingotora vanhu ngotora kunge vanhu tora nese vanhu totenda vanhu. Amangati kumbire iwo iko kunaise kuti daise vauya vatinura mupenyu. Amangati kumbire iwo iko kuna Mwari kuti daise vauya vatinura